Ikisimusi yatosvika, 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 yatosvika. Siyalibingelela muli yeZimbabwe. Ikhisimusi enhle elami igama nginguThadiwa Anechekuita uMandlovu wenu ospecial. Ayiwakha tinokushuvirai rombo rakanaka pa holiday yatakupinda silifisela ke ukubana lidlale ikhisimusi yenu kakahle kamnandi. SokunguDecember ke, sokunguDecember ziyawa ziyakhipha yonke indawo lapha elikhona. Siyalikhuthaza ke ukubana lidlale ngonanzelelo. Impilo iqhakathekile ke balalele emakhaya abachayelayo emgwaqweni. Siyalikhuthaza ke ukubana lihambe ngonanzelelo bachayiri. Pamafoni imbomira imbichana fambai makatarisa mugwagwa zvedoro muchimwa imbosvetai pasaidi zvekare. Afambai mune zvakanaka muchengetedze kaupenyu. Toda kuva tiri nemi gore rinotevera muri yeZimbabwe. Muri rudadiso. Kana imi musipo isusu veDrewmas media titoripo. Saka zvichengetedzeiwo pamaholidays aya atati tapinda kudai. Mfuni Christmas box komunye lomunye wenu khona ngapho ngicela libe liletha nje izipho zangikhona zibe zisiza kimi. Kuhle ngayinjabulo yodwa nje kuphela. Siyalikhuthaza ke ukuba lisubscribe to YouTube channel yethu. Aligida kunjalo lingakhohlwa ke ukubukela, lingakhohlwa ke ukusubscribe, lingakhohlwa ke ukufollow, lingakhohlwa ke njalo ukulike ama videos ethu njengeDrewmas media. Drewmas media is here to take you to another level. We'll be taking you to the highest level again next year. Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports which include volleyball, netball, swimming and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Zimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tadzoka zvakare kunzvimbo yeMount Darwin. Tiri kwaDotito murodhi inoenda kumukumbura. Uchangobva muDotito uchiyambuka karwizi kabridge kanonzi Karoi River. Ndiko kwatiri mumhuri yekwaChipungu. Uko kwakaitikawo nhau inokatyamadza, nhau inoshamisa, nhau isinganzwisisike. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mandlovu. Nhasi mazoda kufamba nenika. Eyayiwa ndaona nguva yangu yarebesa. Siyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo amalanga eqhubeka esiya phambili. Namhlanje ke sise Mount Darwin, singadlula eMount Darwin bichana sithi Dotito. Yikho lapho esikhona namhlanje, lapho esihlangana khona lesenzakalo esibuhlungu, esizwisa usizi, esingaqedakaliyo, asazi ukuthi sithi sibambe ngapi, sishiye ngapi, iqiniso yiliphi, kuhamba njani kahle kahle. Elami igama nginguThadiwa Anechekuita uMandlovu wenu ospecial. Tisati tatanga chirongo akandoda kukuti Happy Christmas and a prosperous new year. Ndoda yembedze Christmas shumba. Don't worry. It's plan. It's under. Musango nditi Happy Christmas, Happy New Year pasina hembe. Gadzirisa izvinhu zvachona. Ko asi ndimi makazvarwa musi weChristmas. Aiwa ndisiri nasi ndikuto celebrate birthday raJesu iroro nditoda kuti ritamba in style. Musakingano ndiri gombwe.
osaka celebrate Christmas. Aiwa ndina kudaro. Alright. Aiwa ndikurambidzei ndichakutengerai zvamunoda. Alright, ayivalalele makhaya ke silifisela ke kubana libe lekhisimusi emnandi kakhulu lingene njalo umnyaka omutsha akamnandi abachayelayo siyalikhuthaza ukubana lichayele kakahle emgwaqweni impilo iqhakathekile abasemadolobheni vakatshelani phela abasekhaya lithule lana ama 2 kg wathwa ngizwe abasekhaya thwa baya complain ukuthi isystem yenline abamadolobho ukuthi lihambe ekhaya lile 2 kg yechukela 2 kg rice 2 kg yeflour bese lisuke ekhaya lithole 50 kg eyomumbu lithole 50 kg yani ubona at the end of the day basebenzi losi so ngicela liyenze imethi zenu kahle khona ndazo chikonzero chaita kuti mutaure zvema 2 kg nokuti muri mu 2 k aye wakwethe shumba ndoda kuti vana vasatore advantage vanobva kumusha vakatakura ma 50 kg asivo vaendesa ma 2 kg aiwa ongo amuri eZimbabwe regai tiregedze kuwanza munamato sadzari chipora nhasi uno chirongwa chataukuunzirai ndechababa vakatsakatikira kuMozambique asi nhau iri kubuda ndeyekuti ndakafira mudzimai hanzi pane mhepo dzakabata hatizive authenticity yemhepo idzi kuti yakamira sei chokwadi kuti kwete vazhinji munogara muchitaura kuti vana madzibaba vapesanisa mhuri dzakawanda asi hatisi kuda kuti titi vakatadza kana kuti vakagona naizvozvo regadzai tisangane tikupei mhuri yekwachipungu ikutsanangurirei dambudziko ravakatarisana naro ayikho-ke balalele emakhaya indaba esihlanganisayo namhlanje ngekababa umama uthi bahamba lo baba besiye eMozambique besiyadinga-ke inhlanzi sebekhona-le ubaba akasazange wahamba eseyedwa akasazange waphenduka lapho kwakulo mama khona ngakho-ke amaprofita nxa sebekhuluma bemuli sebeyihambela indaba yangikhona bakhuluma nde into ezishiyatshiyeneyo abanye bathi konkono okwabangela ubaba ukufa kwakhe ngumama ubaba wafela unkosikazi asazi ke ukuthi kulesiqiniseko esinganani abanengi benu lijayela ukukhuluma lisithi hayi omazibaba amaprofita amapostori laba ma white garments laba abaqambela abantu amanga sebebhidliza izimuli ezishiyatshiyeneyo asazi ukuthi sithi baleqiniso kumbe ngamanga ke manini ke silishiyele selinikeze abemuli bekhulume bechasise ukuthi kwahamba njani kahle njengansuku zonke balalele emakhaya siyalikhuthaza ke ukuba lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndotsi edita mushai ndostarama ndakafuna kurumswa 11 November tichienda kunotsvaga fishi nemurume wangu tiri 2 saka musi wa 11 wacho hatazokunda kubuda kuenda takazobuda musi wa 12 November tikazonosvika ikoko kwataienda kwacho musi wa 13 tasvikapo ndofunga mumwe wangu akasvika kuteva chiri chipiri ichocho akabuda tasvika kumatsu akabva buda kunoredza fishi akadzoka chipiri chitatu akamuka akanotema mapango nokuti ava nechimba chataizosvikira tese tichitengesa zvinhu zvedu tiripo china akanotema zvekare mapango achidzoka Friday vaanotema futi akadzoka katrai musi weSaturday akamuka kuseni kuma8 ndopaakaenda musango achinda kunotema mapango saka aenda kuma8 ngokuma kuseni anokasika kudzoka kusvika kuma12 pandikati mumwe wangu ati zvaaenda kudai soko nguva yareba yakuti adzoka ndofunga vatema mapango akawanda rege ndinovabatsira apandikanotarisa pavaitemera ndakaona pakatema obva ndafamba ndichitsvaga
chidaidza kuona munhu obva ndazodzoka kumba kwataigara kwatakasvikira ndataura vamwe ndikati amai Alan baba ndakuvaona kwauritemera mapango ako vati regai ndiudze mudhara mumba umu kuti vamwe vanenge vavaona vakati sekuru havasati vadzoka vakati alright regai kuga ndikuperekedzai tinotsvaga atabuda inini naivo nemwana wavo tabuda kutoenda musango takatenderera tichidaidza tikashaya kubva tazoenda sati rekumunda kunongomunda kudai kubva taona kutseya kwayaenda nayo ndopatakaitevedza takaitevedza tasvika panomwe musha kusaiti kwataigara ikoko ndobva yaenda nekuseri ndobva watodzika nerod bva vatongoenda nemusango asi butsa yechi yaifamba iri wari patadzoka kumba bva vaudza vanhu vese yamangwana chosandi vatendera futi kutsvaga munhu uya hapana chakadi chakabuda pakaitwa 3 days vanhu vachitsvaga kusvika pari zvino nekuti hapana kana clue yekuti zvakamira sei. Hapana patakatombona kubva musi wa18 wavabudirwa kusvika pari zvino. Ko tinonzwa kuti pane mhepo iri kubata pane mumwe munhu yakamira sei nhau iyoyo? Zvemhepo inini yakabata ndisipo ndandichiriko mhepo ndakanzwa kuti yakabatira kuno asi handina kumbo zoti mhepo iri kutaura ichi kuti okay. Hamuna pamunombovarota here imi? Handina kana musi wandavarota. Tapedza chipunguru saka patanzwa shoko iroro kunzi mukoma hakutisina takazofambawo nemhuri tafambawo nemhuri tofunga pane pamuprofita wasvika mubatsirwa ndopatakasvika kunzwa nhau yekunzi mukoma achitaura kuti nying'ina ndakapara yamunditora ndakapara ndakapunza saka ndobva tatano ndikaritsvage mari timbosvika nzvimbo ipi iyoyo saka kuno vakatanga kuenda sho hapana chakabuda ndobva tazodzokera futi funga takabuda hapana pane musekangasa kuti Friday ndobva taenda nzvimbo iyoyo hatina chatakaona ndifunga vanhu vaingoti ano sefomisheni yanga yabuda kunonzi hakuna munhu ari kunzi akadai saka hatina chatakaona svika takadzoka pana nezvino. Saka mashoko emuprofita ekuti munhu akaparara ndizvo? Muprofita uyu mwana wairi papi ndizvo exactly akahaka mhepo ndopa akataura pamwana uchinzi ndakapara haana kutaura kuti akapondwa nani kana kuti ari kupi? Aiwa akangoti panzvimbo pataigara pangandiri ipapo ndopandakaitwa chito chipi ichocho ndikafira mukadzi mani zvakati ndikafira mukadzi wakati ndakafira mukadzi. Alright. Mukadzi wavo ndiwo mama? Ndiwava. Regai timbodzoka zvakare kuna mama. Tanga tinoda kuziva mama kuti musi wekubva kwemurume wenyu achienda kunotema zviya pane mumwe munhu here akamuonawo zvichokwadi achienda kunotema ikoko? Amene famba ipapo pataigara ndo vakaona vakatoonekana vakatofunzana zvavakafunzana. Maigara kupi? Mozambique kuchangwena kumvura kuna Zambezi. Saka kuMozambique ndo kwazvakaitikira? Zvakaitika rini izvi? Musi wa18 November. 18 November. Manje apa? KuMozambique uku ndokwamunosienda kunotema mapango acho amamaenda kunotema? Pataisvikira pachipapa vanhu vakasvika ipapa vanhu vakazvidzimba zvokugara vachinga hove dzavo vachinanika vari ipapo vachiisa mudzimba dzavanhu vagadzira idzodzo. Saka imba yatatakumbira yanga iri kutokumbira kuti vamwe vada kuti tigadzire yedu yekuti kana tabva kuno topota tichisvikira ipapo. Saka zvanga zviri zvinhu zvamama jaira kuita kuti muchipota muchienda muchino? Yanga iri second time kuenda kwandakaita baba ndiko kutanga nawo asi ndikanga page 2 kuenda ikoko.
Umakambotanga maenda mega. Pane murume aikuda here ikoko? Ndibhiriti baba. Kuziva kuti aidi dandu ndokundiwataura naye. Kana usina munhu asina kutaura newe handingambobvisa kuti ndi munhu wandairi aindi. Nekuti panozoti kaadzisa ndipapo pokuti ndakafira mukadzi. Mukadzi ari kutaurwa ndimi uyezve ndo akafira uyezve imimi ndimi akapedzisira kuona munhu. Maprofita ini ndinoda muprofita anonyatsokusiteta nyaya yacho chaiyo kwete kuti munhu azokubvunza kuti nhai makafamba sei mozodii ozotevera mugwara iri kuti anziti munhu akakuperekedzai kunotsvaga munhu ndiye akaizokudai ndiye aizodii. Izvo handibhirivi munhu wamwari. Ndinoda munhu anoti kana achinge abva kwabva ari muprofita kana nyangwe iri n'anga ngaisiteti munhu usati wamubvunza kuti iwe wakafamba sei ukazodii ukazodii. Izvo ndinozvibhiriva kwete kuti munhu utanga wamubvunzwa statement yabva nanhingi nanhingi ozotanzi otera imomo. Handibhirivi munhu wamwari. Ndinoda munhu anonyatsosteta anonyatsoronda. Kana ndibata zvesho kuti amai ndo zvamakaitaka ndinozvitenda. Pandanga ndiine mubvunzo napo mama ndepekuti uyu haasi muprofita akataura imhepo kana mwana wacho ndeupi akabatwa nemhepo? Ari paserapo. Inditowo Brisimo Chipungu. Ndiri mwana wemhepo zvakare kutaura kunzi yakataura. Ndofunga patakaenda kumaprofita chinoshandira nana baba vangu anga ndiripo. Saka ndiripo kudaro mhepo payakabata zvisho yakabata sikutsanangura kwaari kuita. But chiri kundinetsa ndechekuti mhepo ichitsanangura ichishanda nomuprofita wacho yakataura kuti iwewe ndousaura wangu wandichanda naye nyika yeMozambique kuti ndiwo ukauya iwewe uchandoona pandine ndiri. Ndofunga takagara pasi naye takaenda. Makaenda kuMozambique yacho nomuprofita wacho achiti baba wenyu ndikaenda kukutorera baba wenyu pavari. Mhepo iye akataura kuti aiwa iwe ndousaura wangu wakauya unotoona pandine ndiri haumbosvika kushupika nditori padhuze dhuze. Saka taenda iko kuMozambique tasvika kwe instead kuti achitaura achitirakidza panamba bodi sekuti namka takaita kuti chibva kuno kuZimbabwe chienda kuMozambique akasvika kuya akutsvagisa futi taraini nevanhu vekoko vanga vakatotsvaga vakashaya vanhu vekoko kasvika mukomborana kuti apa makatitsvagisa takatanga kutsvaga takashaya sezvo tanzwa kuti imimi ndimi munhu wamwari muchaya kunotaura munhu iye paari chingoitai sokuya kwamaita sei kwamaita nechinangwa chii kuti mutore munhu. Nofunga takapinda musango takaita rai nevanhu vekoko tasangana tapinda musango imomo mweya uya hauna kuuya kutsvaga mweya hauna kuuya. Taita mangwana yachona akuti ndakurwara ndakupinda chando akurwara ndiye iye muprofita we apinda chando kudaro akati inini nyaya iri kuitika ndekuti pane mweya wekuti ndinetsa ndavharwa. Saka nyaya ipo ndeyekuti akanga aenda futi nemumwe wake waita anohukira futi mweya upi wababa wangu uye. Tasvikako kumunhu yebva apfugamiswa mhepo yaina kutaura akati nyaya iri kuitika ndeyekuti uyu hana yake mine zvaikufunga zvakawanda saka mhepo isiri kuita se kuuya. Saka ndibatsire ini ndichihukira inini. Saka hapana here muprofita anowanika padhuze kuti inini ndakahukira ozokwanisa kundibatsira. Takataya zvinetse profita aripo ndakaenda inini ndakamhanya unotora muprofita wechikadzi ndakaya naye takati madzibaba ndauya nemuprofita uyu. Nofunga ipapo mweya wake kuti uchiuya waramba akutotuma futi ambuya uya kuti ambuya tione dari riri pano. Amai muprofita akati aiwa dari renyu mabva nayo kamabva kuZimbabwe muchiya kuno saka imita dari renyu inini ndiri kumashure kwenyu akaramba. Amai akati aiwa hatichikwanise. Ndofunga ndopakatorana naamai waye vakambotaura ari kuseri komba ndakazoshedzwa inini akutonyengetedzwa kuti amadzibaba itai zvamakaita se zvamakawira. Ndofunga ndopakatanga kutaura achitoti paipa ndairatidzwa kuti baba wenyu ndiwo kwavari havasi saidi iri vari saidi iri vachinongedzera kumadokero pane pavari. Saka vanhu parefu pavari ngatiitei sei tsvagai 10 liters dzemvura tiende ikoko nekuti parefu. Saka ndaratidzwa ini kuno munda wokupedzisira uko munda wokupedzisira iwe ndiwo kuna baba wenyu kupi ikoko vanhu ikoko munda wokupedzisira vauziva. Ndofunga takapinda munzira kuenda ikoko vakomana vangati nawo vakati toda kumbotesta muprofita wedu
uno hausi munda kupedzisira ndiwo unosira kupedzisira wacho ngatimbomuti panapa tasvika ndofunga vakamudara vakati amadzibaba panapa ndo pamunda kupedzisira wangaitawa nezvavo akatanga kutsadzira kuti right side rinoriri ndo pavari ngatifambe takadai anditi vanhu vakati nono madzibaba nyaya iri kuitika ndekuti uno hausi munda wekupedzisira handiri kumunda wekuita sei wekupedzisira ndo patakatanga kuenda kumunda wekupedzisira tasvika ikoko wanga wasine masiri mapostori vakutomuudzawo kuti iwe ngatichisai munamato ngatinamate kuti pamwe mweya wangaita sei ungabati shuwa takaimba zvimbo zvichechi takasvika mukuneta tichimirira iye kuti atitungamirire pana kana chaitika kusvikira zvangopera zvakadaro tichibva ipapo tisingotifambei zvishomanana atanga futi kurwara takazotorawo mumwe muprofita kuti tibatsirei mushandiro mudzokenei kuzimbabwe akanaka ndo kuzodzoka kwatakati naye kuti akutochira kuti mwana waridzi kuno agona kutifira beta tudzoka naye kuzimbabwe ndokuya kwatakaita. Anogara kupi muprofita? Anogara muDotito machitiri saka kuti ndibhirive kuti zvaita ndini nandinaye zvaita nezvatakawirirana kuti tichienda ikoko I know handisi kutombogutsikana nazvo. Ndanzwa nhau yamataura mukoma asi pandine mubvunzo wangu ini pane area 1 yandoda kungonzwisisa. Imimi muchinotora muprofita wemaimutemba here? Uyu muprofita aitotembwana nababa ndovaimuziva inini zvokunoko handimbonyatso kuziziva saka ndaingoterawo mashure mana baba marongero avaita. Mama venyu ndo akaakira mhepo iyi? Akaakira mhepo iyi tichienda kunobatsirwa ikoko kunoko kuno muprofita wacho. Akaakira mhepo iri mumwe mukadzi hatumuzivi akauyawo papo kuzoshandirwawo takangopfugamawo aitobva kubasa tichingopfugamawo ndopakauya mukadzi akapfugamawo apo. Muprofita wacho akutanga kuita sei kuitawo zvaaita achiti aiwa baba venyu vakapondewa regeri chiukira pane mhepo ndo zvakaitika zvachezvo. Oho, ko imi manga muchiti ndini mwana weamai vakaita sei? Ndina baba wacho wakashaika ndini mwana wokutanga. Okay. Alright. Saka zvokuti kuakira kwakaita munhu uyo anogona kunge riri dhiri remuprofita? Apa kusaziva nekuti sikuhakira kwaakaita semhepo yacho sekutaura kwayakaita kuti iwe ndosawira wangu chiita kuti uye unditore kuMozambique pandiri ndichiona nokuenda kwatakaita naye zvakanaka zvisina kana dambudziko akakundika saka ini kuti ndichimubhiriva kuti handizvo chokwadi ipapo pari kundinetsa. Inonzi kripa chipungu ndini ndinomukoma akashaya iwebuda kushaka nazo kwese kwandikufamba kwese ndizvo zvandikunzwa zvipi izvo zvokuti mukoma nyakaparara asi kuno kutamba mushonga nokuti uyu munhu akaurayo kuno mushonga ukaresei ukatsika munhu kuti asawane zvachose noka ndikufamba zvakawanda zvakafamba nemwana atara kuti tikafamba navabandika tikabva nawo iyoyo saka pa hariniwo zvokuti muprofita iye hazi wega vaprofita mazhinji andikuaipusika akutobatsira maonaka kuti hakuna munhu wenyama muwane akaparara kana mukati norudzi upi hapasisina ndizvo ndozvanitsina izvozvo. Saka tungati isusu chokwadi ndechekuti munhu akaparara andobva atsipikwa kuti asabude manje kumunhu uye akanya kuponda uye. Saka nedzimwe nzira tingati muprofita ava vakaendwa navo vaisa nyipa asi mhepo yacho yakazovavhara vasvika panzvimbo nemene saka deurauparushiro chedu kuti dei kunzotaura chigumwe ichi chakewo zviri nani handi zviri nani kana musoja zvamusoro inonzi Margaret Chihuwa ndina amai mwana akutsvagwa zveshuwa pakufamba kwesokukutaurwa ndandiripo takaenda tese novana vangu kumuprofita tichitsvaga kuti pamwe tingapiwe zano kuti tigone kuenda tiwane mwana wangu. Muprofita akaitwa saizvozvo vakaenda vakadzoka vakati vashaya takazofamba futi zvakare nevana nevazukuru vangu takanzi aiwa makamusiya dzokerai mukadzoka munomuwana asi mwana wenyu akaurayiwa. Takaenda novana takatobva ikoko nezuro
kusvika kwedu tasvika nezuro pano hakuna chatikawana. Takasvika tikaona tikaenda nokumapurisa yokumagwe vakati tende mona sabhuku. Tikasvika muna sabhuku akangoti vanhu vakapinda musango vakatsvaga shuwa vanhu vakatsvaga nopa vanokwanisa asi mwana wangu hasi kuwanika. Ndokutsinira kwanongoitawo zvatazongodzoka novana vangu vese nezuro. Tikasvika pamukumbura tikasangana nomuprofita watisingazive takamupiwa nomapurisa epamukumbura nokurwadziwa timadzoka mashaya tikati tikanzi hapana muprofita ari kusvika pane mai mhanjiso anonzi Ndevha wakumatepatepa ari kusvika mai mhanje. Ndobva tamumirira muprofita. Tichingosvika muprofita akati mwana wenyu akapondewa nevanhu vaviri vakanga vakamubata uku nokuku aitochema kuti ndiregerereiwo. Saka kuwanika kwake kuchanetsa nokuti akatsipikiwa, mushonga wakatsipikiwa nawo ukaoma. Motombomira kuti mushonga wayo umbotanga wambodzikama. Pamwe anogona kuzohuka achitaura pamwana kuti amai ndiri pakati yamunditore. Ndobva tati zvakanaka. Ndobva tamira tikadaro kusvika nezuro tisvike pano ndokutsinira kwaamai womunhu. Imimi mai womunhu pachenyu imimi kwete zvamakanzwa munofungidza chii chakaitika kumwana wenyu? Mwana wangu akafa. Chikwadi ndicho kuti akafa. Ininiwo pache yangu akauya kuhope kanokwana kaviri. Vanhu vese vari pano vanonditsinhira. Ndakamuka kuse ndichitaura akati amai mwana wangu ndikaurayiwa uya munditore. Ndobva ndaudza vanhu. Tandohope dzandarota. Ndobva azoya futi amai zvamuri kutaurirwa zvikunyepa mwana wangu ndikaurayiwa. Ndobva ndamuka kuseni futi ndobva ndaudza vanhu kuti ndohope dzandikurota mwana wangu ari kuya achiti amai ndikaurayiwa achiuya kuhope ndokurota. Aiti akaurawa nani? Akanga asingatauri aiperera ipapo. Achiti akaurayirwei? Ainana kudziwa aingoti amai ndikaurayiwa. Kana vanhu vari pano ndichivataurirawo ndaingomuka ndichivaudza kuti ndohope dzandikuita dzandikurotawo kuti ataure kuti amai ndakaurayiwa aiwa aingoti amai uya munditore ndakaurayiwa. Ndosaka vanhu vakazoronga vakati endai naamai vacho pamwe mukaenda naamai vacho anogona kubuda pachena kana kuratidza kuti amai ndiri pano yamunditore. Zvesho tikasvikawo tikatenderera hapana chatikadzoka nacho mwana ndokutsinhira kwaamai. Tapedza chipungu pane padikiri panga ndasidzira petasvika paMozambique pabhodha reZimbabwe. Takazobatsirwa nomupurisa wakuZimbabwe akati amire muprofita auye pano muprofiti ari kuya manje kangaidza kusvika nebhazi shuwa tiangoti bude gate todhinza mapepa edu. Akazoya muprofiti ndonzi adzokai kuno muchinda auye. Takazopinzwa mukarumu kuMozambique mumaofisi yawo. Akanditaura dare ripapi repanapo shuwa ndo pakati shamwari nyaya iri apa kapa pane munhu wamukufambira asi pane mushonga uri kutamba papi ende munhu kuti mumwana akatsirikiwa. Vanhu vanopfungwa dzekuti vamukande mvura vakamusungira pavakamusungira. Saka vamwe kuti aiwa no vakuti apfungwa dzekuti aiwa vamusiye kunze. Saka tidaro ndofunga ndikapindwa dare rangu inini ndopara kuzopindwa dare ramai vabva kunotaura mamanja ndobva raenda kuna amai guru. Ndopakanzi imimi amai ndaona mastroke kudaro ndaona upenyu hapana. Saka ndofunga vakati inini handite sei handistroke. Ndopakanzi ko imimi murume wenyu akafamba sei? Ndobva vatsanangura kuti buda yangu akaita kukaenda nayo mubhira so. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti muprofita anga ari pakupikisana namai guru. Ko imimi tiudze munhu anga akanyara munhu anga asingatauri nevanhu munhu aisi dzimbo remakumbo semunhu anga akura kusvikafamba sei. Ndofunga pakava nekukakupikisa akati aiwa inini handipikisiwi asi imimi kuti muwane dai pava nehangaiwa chena kumvura kwamaita sei kwamaenda matakura hangaiwa ipi iwe maenda kunosiya nzvimbo ipi yakaparara maizoona zvaiitika kupi. Ndikati machitibatsira iwe isusu tabva kupi ikoko hatichakwanisa kudzokera kuti tikwanisa kuwana mari hatisisina. Ndopakati aiwa ini ndakuti nakupedzera ichi matare enyu. Saka zviri kutaurwa izvi munhu watisingazivo muprofiti wokupi akazivo nemapurisa paMozambique vakaziva kuti batsira dambudziko ripi iroro ndozvandiri kuziva. Asi zvakanzi mukoma wenyu akaurayisa nomukadzi ndofunga ndipupura wanga ndirawo zvokuti dai pasina kuti mapurisa ekuMozambique vanga vada kutosara mupi muMozambique. Ndofunga pane nyaya yakati padikiti panga papotseka tikati aiwa uyu munhu haapo mukadzi akarupa tamusiya kumashure.
saka dai vakatosara mukati tikati manje mangwana tozinana tozoraiwa Blessed Chipungu mwana wacho muprofita paakabvunza kuti ko mai wacho vari kupi ndara vakadara vakati mai vata sei pasara kumukadzi wacho muprofita ndobva atakakuendera nyaya yake mberi unofunga mai ndopa wakasara zvakanzi mukadzi wacho ndiri panapa muprofita akutotaura zvaaitaura panguva yacho pandanotoda kunzwisisa pakazonzi namamao ndiri pano muprofita anga achitaura nyaya yekuti chii papo muprofita akatobvuma zvakachinzi pari kushandiswa mishonga mai vakasara kundo vari kushandisa mishonga but amai vanga varipi zvichireva kuti makanga manyepera muprofita kuti haapo asi muprofita akabata kuti amai ndowa nenhau iyi ndizvozvo imimi kunoku kwamakambenge maenda mamanzwa futi nhau ichienda kuna amai ndizvozvo vanhu vangani vakataura ndezvakuti akafira mukadzi hai mutengo kuti isu kubva mutengo kuti vakati wandei kunzi ini ndakauraya pamusa kwachi umukadzi saka mukoma wedu akati nini hama dzangu nditore mundivige asi kana mandiviga ndopa muchazoona chokwadi vanga vasina mwe mukadzi iwe pasaitwa musingazivi haya anga vasina munhu womukuru zvake angakura ndati chatiri kutsvaga ndechekuti tida munhu anotudza pakararama yedu kwete anditaura nhoroondo kunzi chichi anotiudza kuti mwama yedu iri pai yakarara pai ndoatiri kutsvaga tinotora hama yedu yabva yatouya pamba kana kubhadhara munhu itoto tomubhadhara zvatiri kutsvaga imimi sekuona kwenyu munoona kunge chii chakatora nzvimbo kuhama yenyu aiwa nini ndatofunga kuti munhu akapondwa because vanhu isari kuenda kumozambique vachidzoka vakungoti pamadhailema excuses tumoti nyaya tinenge tianatsurana gudu tusina musoro tikatibeti madzivanzira ezita rangu chairo chiramba zvese zvaanatsurana gudu zvoda kuti tizotanangurwa nhoroondo dzechi we're sick and tired of it what we want toda kuziva kuti munhu anotibatsira kuti munhu ari pai despite the fact kuti ari kumozambique ari pai ungotsana kunge hande apa ndaita basa rangu ndipa mombe 2 mombe 3 ndabeta munhu uvigwa zvimwe zvazvina basa izvo ndicho chirongwa chatakupai mhuri yezimbabwe ndofunga manzwa mudzimai ataura vana baba vataura vese vari kutaura ruzivo rwavo pamusoro pekutsvaga hama yavo tongaitinzwe atongaitinzwe vatereri valalele makaya lizwile umama ekhuluma abemuli abantwana bekhuluma asazi ukuthi kuhamba njani lina lithatha njani indaba leyi lithi kuhamba njani kahle kahle ubaba uyatholakala yini kuhamba njani sizothola ekufeni kwakhe umoya wakhe wambokothwa ukwenza ukuthi engatholakali kodwa ke abemuli bayakhala ukuthi mhlawumbe singathola nje loba umunwe loba ikhanda singcwabe umuntu wethu ehambe ngokuthula asika Mandlovu mukanzwa kuti shumba vafa nhasi shumba vane maneighbors vavakidzana haika vamwe vakavavenga vamwe vanovada chokwadi vamwe vanodai nini asi kana ndichinge ndafa kudaro mukatoona ima kumbonzi Mandlovu kose muneighbor uyo asina kutaurwa nezvake sei uyo asina kutaurwa nezvake imimi papa bangonangwa inini muchirungu vanoti where there is smoke there is fire. Although people might end up exaggerating the fire, but moto unenge uripo pese panopfungaira atizozivi shumba atizozivi ndeve mweya isusu tirive venyama vemweya navo zvekare tingati vari 100% irapo asika Mandlovu ndofunga anza yedu togona kuiona kuna sekuru Gusvi chokwadi aiwa ichokwadi sekuru Gusvi vakanopedza nyaya yacho navakanyatsoti jekesera kuti vakapedza nhau yepachiweshe yekuti dzimba dziri kupiswa nani zvakanzi mati Saturday ino tiri kudare remunhu aitaura kuti makandinanga vakapedza nhau yeparusambo yezvinezvi navo kumhondoro vanhu vari kuti yes ngosi vanhu vari kugutsikana saka aiwa usekuru Gusvi siza la njalo lapha sifuna ke ukuthi sichasisele encedise imuli leyi echasisa ukuthi kuhamba njani sekuru Gusvi hero basa tarisa maoko menyu kuno kudotito
vari kukudai kuno kuDotito. Liqiniso sekuru. Siyalicela ke ngaphe Dotito indaba sifake ezandleni zenu. Lisincedise lisisize. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Thadiwa Anechekuita. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Don't forget to subscribe to our YouTube channel here, Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to the highest level. The highest level. Makorokoto muri yeZimbabwe ekisimusi negoredzva muzvitambewo zvakanaka. December valaleli. Musakanganwa kuti January haasi kure nedhizizi yake zvinenge zvakaberekana kudai, ane mafizi ake. Anengari mawani. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.